Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo ndomboni wikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa Anichina zororo Dotsamira kunemwika Kaninzwe Eimi motiti Ninoku Otungamira Kwazwa vateereri tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rodzi veku-North Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera veku-East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi kwazisai vateereri. Tinokuchingamidzai vateereri. Welcome to the program. Tinoda kutenda muri kuredi atinayo nhasi ine musoro wenyaya unoti Mwari Anoshanda Kunyangwe Nemadzimambo part 1. Okay. Mwari Anoshanda Kunyangwe Nemadzimambo. Part 1. Tiri muna Daniel chapter 10 ndo patiri kutangira nyaya yedu. Okay. Paya patakasira muchikamu chapfuura. Mufundisi bvai matanga nekutiverengera Daniel 10 verse ya 1 na 2. Daniel 10 verse 1 na 2. Negore rechitatu raKoreshi mambo wePezhia, chimwe chinhu chakaratidzwa Daniel wainzi Bhetishazari. Chinhu icho chakanga chiri chazvokwadi, chiri chekurwa kukuru. Akanzwisisa chinhu icho nekuziva kududzirwa kwezvaakaratidzwa. Now, muchaona kuti kubva muna Daniel chapter 10 kunosvika muna Daniel chapter 12. Okay. Ndo chikamu chekupedzisira cheprofesi yatinowana muna Daniel. Okay. Yakareba inostrecha kubva mumazuva aDaniel kunosvika mumazuva ekupedzisira kwenhoroondo yenyika inoi. From Daniel 10 to Daniel 12. Okay. Tinosangana nyaya ichitaurwa chiprofita chairatidza zvaizoitika kubva mumazuva aDaniel aairarama. Okay. Mazuva akaratidzwa zvinezvi. Right. Kunosvika kusanganisira nemazuva atiri anaya kunosvika panogumira nyika. Okay. Ndo zvatinosangana nazvo muchikamu ichi. Okay. Now muchaona kuti muchapter 10 yaDaniel sezvatakambobata muchikamu chakapfuura. Daniel anga atsanya kwe3 weeks. Right. Now chii chakazomusunda kuti aende kunotsanya? Muchaona kuti mambo aitonga ari kunzi Koreshi kana kuti Cyrus. Cyrus, yes. Cyrus paakapinda paumambo akanga abvumira maJudha kana kuti vaIsraeri kuti vadzokere kuJerusarema kunovaka temberi yavo. Vaya vekumbotapwa vachiiswa kuBhabhironi. Okay. Vakanga vambotapwa naNebhukadhineza. Saka uyu Koreshi kana kuti Cyrus akanga avabvumira kuti vadzokere kunovaka temberi yavo kupi? Kumusha kwavo kuJerusarema. Saka vadzokera kuya vakasvosangana neopposition iri serious yaibva kumaneighbors avo ikoko vaSamaria nevamwe vanga vari padhuze navo. Vachidzosa futi mashoko kuna mambo
kuna mambo Cyrus kwe. Kuna mambo Cyrus asati apo. Cyrus avabvumira. Iye mupfungwa make ari kuti zviri kuenda mberi. Right. Saka ava magaraji ava akanga atanga kumashure. Cyrus asati atombovapo. Saka ndokwavaitora dzimwe nyaya ikoko vozanganisa mugodo ravo votumira kuna Cyrus kuti zvinhu zvisafambe. Right. Saka zvadaro manje Daniel ndokuti mupfungwa maDaniel makauya pfungwa inoti pakamboshungurudzwa vaIsraeri kuEgypt. Mwari akauya neruoko rune simba akavadzikinura. Saka mupfungwa make makati Mwari iyeye hapana chinomutadzisa kudzokorora futi kurwira vaIsraeri. Ndosaka akapinda pakutsanya. Andino mapabata. Mabata nyaya yacho muchidini. Ndaibata muri kuti pa background yaka. Saka tiverengere tiri pana Daniel 10 ipapo verse ya 11 na 12. Daniel 10 verse 11. Akati kwandiri, iwe Daniel murume unodikanwa kwazvo, chinzwisa mashoko andinotaura kwauri, umire kwazvo, nekuti ndatumwa kwauri iwe zvino. Wakati ataura shoko iro kwandiri, ndikamira ndichidedera. Ipapa akati kwandiri, usatya Daniel, nekuti kubva pazuva rokutanga rawakafunga nemwoyo wako wose, kunzwisisa nekuzvininipisa pamberi paMwari wako. Mashoko ako akanzikwa, ndauya nekuda kwemashoko ako. Now, pane pfungwa mbiri dzatoda kuti titore mundima dzataverenga sofa. Pfungwa yekutanga ndeyaive muna Daniel. Yekuti Mwari hapana chinomutadzisa kudzokorora chiro chakanakira vana vake. Saka chero nesuwo savatendi nhasi togona kunge tine zvatiri kusangana nazvo. Mupfungwa medu ngamugare zvakajeka kuti Mwari vachiri kungogona kutiitira zvinofanira kuitirwa vana vake. Zvekuti pano kushandira ka statement kekuti the same yesterday, today and tomorrow. Mwari anogona hachinji, simba richingori mubaba. Zvichingori zvakadaro. Zvichingori zvakadaro. Then panapa pane amazoverenga pavhesi 11 na 12. Gabriel auya semhinduro kumunamata. Pane chimwe chinhu chinofadza mwana waMwari ndechekugara zvakarejista mumurangariro medu kuti kana tikaenda pamberi paMwari tichimutsvaka nemwoyo yakaperera nekurevesa kudenga kunobva mhinduro dzinotumwa nengirozi. Dzokorai. Tiri kuti isusu mwana waMwari akarevesa pakunamata achitsvaka Mwari, Mwari vanogadzira mhinduro voipa kungirozi yotumwa mhinduro yacho ichiuyiwa nayo. Munhu akatsvaka Mwari achirevesa pajeka ipapa. Saka ipapa apo pastor kunamatirana kwakanaka. Anditika but ndokumbira kuti taurai nemashoko akanaka kuvateereri. Because imwe pfungwa inonyanya kubva kuvateereri kwete kwatiri chete sevafundisi, even inosvitswa kuvafundisi yese ndeyekuti pastor ndibatirewo munyengetero. Language yacho mainzwisa pastor ndibatirewo chi munyengetero. Iri pfungwa yekuti Mwari kuti vaite zvinofana kuitwa naningi, zvekuti tinogona kutodaro taane vateereri vekuti iye haana mate, anofunga kuti zvinhu zvaanoitirwa nemumwe munhu. Apa zvatiri kubata apa ndezvekuti iwewe wacho anditika tsvaka Mwari nemwoyo unorevesa. Vamwe vanokunamatira but iwewe unotonzikwa. Alright, ipapapo ndopanaida kuti zveshuwa pasvike isusu vacho tikatonamata tichirevesa Mwari anotinzwa. Right, fambeni. Ande pana Daniel 10 ipapo verse ya 13 asi ibva maiverenga pamwe chete navaEfeso 6 verse 12. Daniel 10 verse 13 ndoibatanza navaEfeso 6 verse 12. Dzine pfungwa imwe chete yaanokutsira namasamba. Hatitei tichinyora mavhesi aya vateereri, tichanyora pasi kuti tizoadzidza taane nguva yakatambanuka. Daniel 10 verse 13. Asi muchinda weushe hwevaPezhia wakandidzivisa mazuva 21. Asi tarira Mikaeri, mumwe wamachinda makuru, wakauya kuzondibatsira, ndikasarako kumadzimambo evaPezhia. Ephesians chapter 6 verse 12.
nokuti hatirwe nenyama neropa, asi navabati nevane simba nemadzishe enyika eri marino nemweya yakaipa yedenga. Now panapa pari kubuda chimwe chinhu pandima mbiri idzi. Pari kubuda pfungwa yekuti pane hondo dzinorwiwa tisingaone. Pane hondo dziri kurwiwa muchadenga. Okay. Saka hondo idzi dziri kurwiwa pakati pengirozi dzaMwari nengirozi dzaSatani. Alright. Pane hondo dzinenge dzichirwiwa, asi hondo idzi dziri kurwiwa dzakakomberedza vana vaMwari. Okay. Paul anobva ati muhondo yatiri haisi hondo nevanhu nyama neropa aiwa, handizvo, asi ihondo nemasimba erima, kureva mweya yakaipa. Okay. Handiti wazviona. Saka izvozvo zvinofanira kugara zvakajeka matiri muupenyu, kuti kurarama ukatongomuka uri muupenyu utori muhondo. Pane hondo iri kutorwiwa. Saka ngatisamborivara, ngatisazvikangamwai. Okay. Handiti mazviona. Ndo imwe pfungwa yabuda panapa. Alright. Itori hondo. Because Gabriel ari kuti saka ndosemuhondoka yaitoita Gabriel nemuchinda wePezhia. Exactly. Ndo hondo yachatiri kutaura iyoyo kuti Daniel anamatira ane chinhu chaari kuona kuti izvi ndo zvinofanira kuitika izvi, but hazvisi kuitika. Mwari honaiwo kaapa, Mwari wobva vatumira mhinduro, Satani ointercepta mhinduro yayo. Okay. Saka ndo hondo yatiri mukati mayo. Okay. Saka ngatisambokangamwai kuziva kuti tiri mukati mehondo. Thank you, Pastor. Handitika handei pamberi tinzwe futi kuna vakorinde vekutanga 10 pavhesi ya20. Vakorinde vekutanga 10 verse 20. Right. Kwete, asi ndinoti izvo zvinobayirwa nevahedheni havazvibayire Mwari asi mweya yakaipa. Zvino handidi kuti muyanane nemweya yakaipa. Saka Paul ari kuburitsa zvepachena kuti muhondo yatiri ikai muchaona kuti kune vamwe vanhu vasina hanya naMwari. Yes. Vasingadi kumunamata sezvaanoda iye. Vamunoona ari kutopa muenzaniso wezvifananidzo kana mabira anoitwa nevanhu vasina Mwari. Totora mucontext yedu isusuka mabira anoitwa ekupira midzimu, ekupira vakafa aya. Paul ari kuti chinenge chiriko kuya kunoitwa mitambo yeni kuzvifananidzo kuya kunotori nemweya yakaipa, ndo inenge ichipirwa ikoko. So behind the scenes kune mweya yakaipa. Saka ukanzwa vanhu vaitoti tiri kuenda kubira, chiri kutonoitika ikoko kunotori nemweya yakaipa, haioneke, iri seri kwenyaya iyi. Saka apa pastor pekuti because panoitwa mitambo yakada kudaro nganditore necontext yemunyika medu, panogona kuita zvinhu zvakaita sembiya, zvimwe zvinhu zvakangorongwa makano nezvimwe zvakadaro. Muri kuti here behind seri kwembiya idzi, seri kwetunhu twakadaro makano netsvimbo dziya, seri machira nezvimwe zvakadaro, muri kuti seri ikoko kune mweya yakaipa. Ndo zviri kunzi naPaul, zvamunoona musangoona iri tsvimbo bedzi iri pavapo, kana kuti ibute chete raiswa, kana kuti chingori chifananidzo icho, kana ijira reretso, kana kuti chii, kana kuti imbiya, kana ihari dzaiswa apa. Hazvisingori izvo bedzi, asi seri kwacho kune mweya yakaipa. Wakamboona kuti chii pamubvunzo wauri kubvunza? Kune isusu kumusha pataikura taita zvemidzimu, but kwaitorwa bhuru rotodirwa kunzi paiswa asekuru pabhuru. Ukaona behavior yaroka rinenge riri bhuru, yes, asi pamusoro paro ndakutozvinzwisa zvinezvi nematsamba aya kuti pane mweya yakaipa yainge yatoiswa ipapo, inenge yakuri control, ende rinotoitawo behavior iyoyo ndoizva yemombe dzakadirwa. Handitiwa pabata. Saka ndo zviri kurehwa panapa kuti kune mweya yakaipa inenge iripo. Ndo zviri kutaurwa naPaul kuti pamitambo yese inenge ichiitika iyaiya ihondo inenge iri kutoitika ipapo, because pane mweya yakaipa. Pastor, mirai ndidzokorore kuverengera vateereri vhesi iri. Batai vhesi iri vateereri, Vakorinde vekutanga chapter 10 verse 20. Rinokubatsirai kuenzanisa kwamunogara ikoko zvichienderana nemitambo yamunoita kana inoitwa. Shungu dzina Mwari kuti tisayanane nemweya yakaipa. Iri kunzi mweya yakaipa ndo madhimoni, ngirozi dzaSatani. 1 Corinthians 10 verse 20. Kwete, asi ndinoti izvo zvinobayirwa nevahedheni havazvibayire Mwari,
asi mweya yakaipa. Zvino handidi kuti muyanane nemweya yakaipa. Ndangoti ndipadzorore pasi. Now panzi ipo na mukaona kuti mweya yakaipa ikai iri real Pastor. Yes. Nekuti ukaona kuti Gabriel anotungamirira ngirezo dzose kudenga akadziviswa for 3 weeks. Yeah. Achidziviswa ari kunzi muchinda wePersia panapa. Pane hondo iri pakati. Cyrus ndiye mambo wePersia. Aita chinhu chakanaka kuti vaIsraeri endai munoitira henyu Mwari wenyu. Muvake temberi. Asi panapa pabva pauya rimwe simba futi raakushanda kwaari. Simba iri harisiri kubva kuna Mwari manje. Raakubva kuna Diabolos. Ndiye anonzi kune dzimwe nzvimbo mambo wenyika ino weplanet Earth. Yes. Saka Diabolos wanotuma mutumwa wake kuti anoinfluenza kudzivisa basa raMwari. Gabriel orwisana naye kusvikira kwasumuka Mikaeri. Enda pana Proverbs 21 unzwe zvirevo 21 vhesi ya1. Zvirevo 21 vhesi ya1. Moyo wamambo uri muruoko rwaJehovha sehova dzemvura, unoufambisa sezvaanoda. Saka Mwari anoti moyo wamambo kafungiro kanoita mambo. Atora moyo wokupomba ropa. Kafungiro kanoita mambo kari muchanza changu. Anza wambona kuti mvura ikaedzina yapinda murwizi aichaenda kwainoda. Inenge ichiteera yakutera pakachereka rwizi. Saka anze naMwari ndinoendesa kafungiro kamambo kwandinoda. Saka pari kunze apa Gabriel uyu Mikaeri akatozouya kuzobatsira Gabriel. Anenge achibatsira muhondo iyoyi kafungiro kanenge kachiita mambo. Saka akazouya kutozosvikobatsira kuti mambo apinde mugwara riri kudiwa naMwari. Saka apa inenge iri influence. Hakusi kubva kwatongoti kunge robot. Kukura kuti Mwari anopota achiinfluenza for good. Kafungiro kamambo. Zvokuti pane mumwe munhu anogona kuzoti but decision iyi ndaiitire iyo yadiwa naMwari iine zvairi kuumba zvinodiwa naMwari. Ndopabva musoro wenyaya yekuti Mwari vanoshanda kunyangwe nemadzimambo. Kureva kuti Mwari vanotopota vachipo influence nekuti madzimambo kana vachida vaite right decision. Ndosaka zvinzi namatirai madzimambo enyu nevanokutungamirirai. Kuti mweya waMwari pauri kuinfluenza uchiedza kuvanyengerera nekuvaratidza gwara chairo varesponde zviri correct. That's right. Verenga Daniel 10 verse 20 tisati tanzwa kambo. Daniel 10 verse 20. Zvino akati, unoziva chandakauyira kwauri here? Zvino ndichadzokera kunorwa nomuchinda wePersia. Kana ndabvapo tarira muchinda weGreece uchauya. Saka Gabriel ari kuti kuna Daniel, handina kungovinga bedzi kuzokutsanangurira zvinhu izvi. Asi ndauyirawo kuzorwa futi nemuchinda uyo. Now kana muchiverenga vanodudzira vanoti chimwe chaitaurwa naGabriel panapa ndechekuti pahondo iyi ndiri kunorwa ndichibatsirana namambo Koreshi. Ndizvozvo ndo mabudira inoita ukatedza riri inonobuda yakadaro. Saka for 3 weeks hongu kune ngirozi yatumwa naSatani iri kuvavarira kuti zviri kudiwa naSatani zviitike. Asi Gabriel ari kuti inini ndaibatsiranawo namambo. Saka ndikangobva panapa ndiri kudzokera kubatsirana namambo kuti zvinodiwa naMwari zviitike. Saka muri kuti here imimi Mwari ndiri kuda kuti tizonzwa kambo kana manzwa pfungwa munozoipindura tadzoka. Ndozvazvitori here kuti Mwari anenge aine hanya dzakadaro dzekuisa influence nekuratidza gwara kuti madzimambo aite right decision. Mukura here kuti God is concerned to that extent. Exactly. Ndizvozvo chaizvo. Mirai timbonzwa kambo. Chigaro chake Yesu toyenda kumusha musha
wa Mwari kudenga tinoyenda kuzioni kwakana kisa kwa Mwari tese tinoimba tinoziva Mwari tiri vana vekudenga tiri vana vekudenga uraidi toyenda kumusha wa Mwari kudenga tinoyenda kuzioni kwakana kisa kwa Mwari tinofara pano geza Mwari tisati tasvika apo musha wezioni toyenda kumusha wa Mwari kudenga tinoyenda kuzioni kwakana kisa kwa Mwari ngatiimbe kwazvo tinorega kutya totewera Emmanuel kunyika kudenga toyenda kumusha wa Mwari kudenga tinoyenda kuzioni kwakana kisa kwa Mwari toyenda kumusha wa Mwari kudenga tinoyenda kuzioni kwakana kisa kwa Mwari Jehova nakashika kuna Jona simuka uyende Ninive. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Mwari vanoshanda kunyangwe nemadzimambo. Ndanda kubvunzai mufundisi, tanzwa Gabriel achitaura kuti ndinoda kutodzokera kunorwa ndichibatsirana namambo kuti zvinodiwa naMwari. Ndiri kuedza kufunga kuti hanyai iri kubuda mubhaibheri ndoichina Mwari here kumadzimambo. Right. Caston zvinoda kuti zvijeke. Zviri kujekeswa muhurukuro inoyi ndezvekuti Mwari vanopota vachituma ngirozi dzavo kubatsira madzimambo kuva influencer pazvinhu zviri correct. Okay. Zvokuti kana pakazoita mutungamiriri zvake anoenda nepadivi mhosva haisi yaMwari. Asi pahondo dziri kurwiwa dzatisingaonedzi dzinoti mweya yakaipa iripo because Satani anotuma ngirozi dzake achiinfluenza zvakashata asi Mwari anotuma ngirozi dzake constantly dzinenge dziripo zvekuti mambo akaenda kuna Mwari akati ndibatsirei nhasi pane zvese zvandichaita ngirozi dzinotorwa dziri kusaidi kwake achirevesa anotopiwa kana kuri kuti zvazonetsesesa chatsvuka chaiko kuchida reinforcement ndo panosumuka Mikaeri onobatsira because kalanguage aka kandifadza pastor kari kunzi naGabriel ndoda kutodzokera manje kari kuratidza kunge itori nyaya yakatokosha mumaziso aMwari yekuti madzimambo vaite magood decisions. That's right. Saka anotobatsira ende zvishuwawo ari kuti iye ndiri kudzokera kunobatsira kuti mambo Cyrus abvumire temberi iende mberi iye atsigire kuvakwa kwetemberi nekuti zvinoita kuti naiye akomborerwe neumambo hwake hukomborerwe. Satani arida kudzivisa kuvakwa kwetemberi saka ari kuisa influence pana mambo Cyrus. Right.
Gabriel ari kuti ndiri kudzokerawo ikoko Right. ndinobatsira mambo kuti madecisions aite mushe Right. vaite kuti basa raMwari rienderere mberi. Alright. Nemhaka yekuti kana raitwa Mwari achablesa neumambo hwavo hwese. Umambo unobva wafamba. Right. Saka nyaya haingogumire kumadzimambo kavatinoti vari kuhai haisvike here even tichidzika kusvika kumasabhuku Pamalevels ese chero mumba chaimo uri mutungamiriri wemhuri ukatendera Mwari panotori nehondo dzinenge dzichiitika iyo zvawakatodai so kumba kwako namaibetera nevana venyu panotori nehondo dzinenge dzichiitika asi ngerozi dzaMwari dziripo kubatsira muite madecisions ari correct nekutungamurira mhuri mune zviri correct. Mwari ozoblesa. Thank you, Pastor. Anditika. Toda kuenda pamberi. Daniel chapter 11. Tabva mu chapter 10 manje. Taoneswa zvanga zvichiitika background yacho. Anditi mazvona. Hatienda mu chapter 11 manje. Because Gabriel asiya ati inini kana ndaenda usanyanye kutarisa zviri kuitika muumambo huno hwePersia chete. Ini kana ndatoenda umambo hwePersia huchangochovha kusvikira panodiwa naMwari. Asi mberi kune humwe huchauya hweGreece. Saka apa pachapter 11 ndi Gabriel akusiya atsanangura kuti amhanye kwaataura kuya. Arida kutsanangura. Ana kumuchitsanangurira manje mafambiro azvichaita. Saka chapter 10 yenge ita unge background. Right. Otochipinda munyaya manje. Tochipinda manje taudzwa pane hondo dziripo masimba ari kushanda kuseri ikoko. Taku picture taanayo. Okay. Daniel 11 verse 2 na 3. Zvino ndichakuzivisa zvokwadi. Tarira paPersia pachamuka zvemadzimambo matatu. Wechina uchava mufumi kupfuura ivava vose. Zvino kana asimba kwazvo nefuma yake, achamutsa vamwe vose kuzorwa neushe hweGreece. Zvino mambo une simba uchamuka, uchabata ushe nesimba guru, achiita sezvaanoda. Now panapa akutaura kunzi iye verenga paushe hweMiddle Persia. HweGreece, hweMiddle Persia, hwaKoreshi. Pane madzimambo matatu achateerana, kozouya wechi4. Wechi4 anenge akapfuma. Matatu tichikaunda kubva pana Koreshi. Ari kuudzwa ndiDhaniel ari kutaurirwa. Anonzi verenga madzimambo pane madzimambo ari kuteerana. Matatu poita wechi4. Wechi4 hanzi anenge akapfuma kudarika vamwe vese ava. Exactly. Na ukachitarisaka uchaona kuti mambo anga akapfuma kudarika vamwe vese vakamutangira ainzi Xerxes. Xerxes kana kuri kuna Esther anonzi Ahasuerus. Alright, Ahasuerus. Right. Anga akapfuma murume aive nepfuma plus army yake yanga yakakura. Ndo zvakazomufurira manje kuti anodena maGreek. Hanzi achadenana nevaGreek. maGreek anga asati umambo hwakakura hwakuverengwa. Anditi mazvona. Saka iye uyu nekuda kwokunyengerwa nearmy yake akanodena maGreek. Pane hondo yakaitika muna 480 BC. 480 BC. Hence the Battle of Salamis kana muchiverenga muhistory ndio wakaita history. Saka ipapo kunonzi Xerxes akarohwa zvakasimba. Iye ane hondo hombe yakadaro. Akarohwa zvakasimba nemaGreek. Kurohwa chaiko zvekuti hanzi vanotaura vachikomenda vanoti haana kuzomborikavha futi. Zvakasimba. Ende seri kwake after iye abvaka kune mamwe madzimambo 9 akatevera vari veMiddle Persia. But avaverengwe muhistory because vanotonzi minor kings. Umambo hwavo hauna kuzombosimba. But kuti uve neidea yekuti anga akapfuma sei Xerxes. Uyu Xerxes Ahasuerus. Verenga kuna Esther 1 pavhesi ya 3 kuenda pa8. Esther 1 verse 3 kuenda pa8. Right. Pagore rechitatu rokubata kwake ushe, wakaitira machinda ake ose nevaranda vake mutambo, hondo dzese dzePersia neMedia, navakuru namachinda enyika vakanga vari pamberi pake. Akavaratidza pfuma yeushe hwake hwakarumbidzwa, nokukudzwa kwoumambo hwake hwakaisonaka mazuva mazhinji, ari mazuva ane 120. Zvino mazuva iwayo akati apera, mambo akaitira mutambo vanhu vose vakanga vari paShushani panhare yamambo, vakuru nevadiki, mazuva 8,
paruvazhe rwomunda panhare yamambo pakanga paine micheka michena nemipfumbi nemitema yakanga yakasungwa nezvisungo zvemicheka yakaisonaka nemishava pazvindori zvesivheri nembiru dzemabwe machena. Zvigaro zvakanga zviri zvendarama nesivheri zvakagadzikwa pagwa rakaita namabwe matsvuku namachena namashora namatema. Vakapiwa zvekunwa mimikombe yendarama, asi mikombe yakanga isina kufanana, newaini yamambo zhinji, mambo asingavanyime nepaduku. Vakanwa nomurayiro wokuti munhu arege kurovererwa, nekuti mambo akarayira varanda vose veimba yake kuti vaitire mumwe nemumwe sezvaakanga achida nemwoyo wake. Parutaurwa wanzwawo kuti kudi kapfumiro kasexy. Izvo hazviko nhasi izvo hazviko izvo. Because iri kuti for 180 days akaita time yekungoita showcase pfuma achiitira madignitaries ake nearmy kunge show yekuti vanhu vari kuya vachiona kungoratidza pfuma bedzi. 180 days pastor ka half a year i6 months vanhu vachingoona saka hakuna chaiitwa kagore achiratidza pfuma. Hanzi apedza kudaro pavhesi 4 hanzi akazoti vaive mucapital city maaigara ndobva avaitira pati ye7 days. Iri kunzi dheko yacho ndoenge chinzi micheka iyo zvikanzi macheya aigarwa aive endarama nesilva. Zvikanzi mikombe yainwirwa nevanhu wine makapu hanzi aive endarama. Gold ndo inonzi ndarama pasi. Zvikanzi hanzi vainwa nemurayiro wamambo. Pakanga paine murayiro, manzwa murayiro wacho. Hanzi hakuna anorambidzwa zvaarida kudya nekunwa ngaapiwe. anga akapfumba 7 days guta rese riri papati. Aiwa anga akapfuma atere. Saka ndo chiprofita chiri kupiwa Daniel naGabriel kunzi ndo zvichaitika izvo. Alright pastor. Ande pamberi tiverenge vhesi ya3 na4 yaDaniel 11. Daniel 11 verse 3 na4. Right. Zvino mambo une simba uchamuka, uchabata ushe nesimba guru achiita sezvaanoda. Kana amuka ushe hwake uchaputswa ndokuparadzirwa kumhepo ina dzekudenga. Asi haungaende kuvazukuru vake uye haungaenzane nesimba raakabata naro iye, nekuti ushe hwake huchadzurwa ndokupiwa vamwe kunze kweivava. Now iye mambo Xerxes zviri kunzi umambo hwake anzi pachamuka umwe mambo handitika anoita zvaanoda. Right. Umwe mambo akazomuka shure kwa Xerxes aiita zvaanoda ndiAlexander the Great wevaGreece. Uye akasiya ataurwa muchapter 10 kana ndaenda Greece ichamuka. Ndiye akutaurwa pana. Achinzi anobata nesimba. Right. And Alexander the Great anonzi mambo wemaGreeks waiti kamakagutapo achinzi maGreeks aya. Saka ne8 years Alexander the Great akashanda kubatanidza tumaguta twese kuita mambo humwe chete hwakasimba. In 8 years. 8 years. And masoja ake akatanga aine army very small but akarova hondo kutandira pasi rese zvekuti nemakore mashoma Alexander anga akunda pasi rese. Saka masoja ake hanzi vanga vafamba as far as kunosvika kuIndia. Hanzi vakati hata nete toda kumbodzokera kumba. Iye akataura ichimbodzoka imoita rive tozosumudzira. But vadzoka kudaro anonzi iye akaswenda pamakwikwi ekudhakwa. Ndo zvakaitwa naAlexander the Great. Akunda nyika yese but akatadza kukunda doro. Saka adaro akabva adevelopa fever nekuda akafa ari mwana mudiki asati atomboone mwana. Saka papa chinzi umambo hwake manje uchazotsemurirana kumhepo ina. Hanzi kumhepo ina. Chakaitika ndechekuti anga aine macommanders 4 maarmy general 4 ndo vakatsemurirana umambo hweGreece. Saka kuti kumhepo ina chiprofita hakusi kwekuti umambo hunomwararidzwa mudenga. Kuenda kumativi mana enyika. Alright. Madirection ese ari 4. Kunorth ndo kwakaenda umwe general ainzi Lysimachus.
right iwe unoziva mauya kuarea kwangu ndizvozvo. Kune umwe ainzi ana akaenda kueast. East ndiSeleucus. Right. Then kusouth kwakaenda Ptolemy. Mumwe wacho ainzi Kasanda ndiye akaenda kuwest. Andimazvona. Saka ibva waverenga pavhesi ya11 na15 unzwe 11 to 15. Zvino mambo wezasi uchatsamwa, uchandorwa naiye mambo wokumusoro, asiye uchakokera boka guru, boka iro richaiswa mumaoko ake. Verse 15. Zvino mambo wokumusoro uchasvika ndokuvatutira murwi wokurwa, ndokukunda guta rakavakirwa kwazvo. Hondo dzezasi hadzingagone kumira, kunyangwe nevanhu vake vakatsaurwa, uye vachashayiwa simba rokumira naro. Na umambo hweGreece hwatsemurwa kudaro. Muchaona kuti uyu muchinda anga aenda kueast Seleucus akazonotora akanorwisa Lysimachus wekunorth. Ndokubva wazobatana kuita umambo 1. Alright. Ndo unenge uchinzwe wekumusoro wekunorth. Pari kunzi mambo wokumusoro, pari kunzi king of the north, kureya kubatana kwakazoita Seleucus naLysimachus. Right. Ukuwo zasi uku vana Ptolemy naKasanda vachibva vazonobatana kunzi mambo wezasi. Alright. Handiti wazvionaka. Saka Greek empire yakazosara yangova king of north na king of south. Vamwe tu vari kuita kunge vamedzwa. Alright. Saka vakaita makore akawanda vachingorwisana. King of the north newekuzasi. History pane ataita ainzi maSyrian wars. Ndo aitonzi maSyrian wars. Havanga vasiri vaSyria ba. Alright, territory yacho nezvaiitikira nyaya idzodzo. Handiti wazvona. Saka uchaona manje kuti pakazomboita karugare pane umwe mambo ainzi Ptolemy II wekusouth. Iyeye verenga pavhesi ya6 unzwe. Verse 6. Kana mamwe makore apfuura vachaita sungano, mukunda wamambo wezasi achaenda kuna mambo wokumusoro kuzotsvaka sungano, asiye mukunda haangaramba aine simba roruoko rwake, kunyangwe naiye mambo haangamire nesimba roruoko rwake, asi mukunda navakauya naiye wakamubereka, naiye wakamusimbisa nenguva idzo, vachaiswa kukuparadzwa. Now anzi makore afamba pane rugare rwakatsvagwa. Ptolemy wekusouth ainzi Ptolemy II. Akatsvaga sei rugare? Akatora mukunda wake. Saka Ptolemy aive matitles evari kutonga kuzasi. Zita ramambo ari kutonga kusouth. Handiti wazvona. Aigara nechekuEgypt. Iye ndobva atora mukunda wake. Daughter. Ainzi Berenice. Ndofunga unozviziva kungoti shona inenge yakuti Berenice tineiziva kuti ainzi Bernice. Ndizvozvo chinhu chimwe chete. Saka atora Bernice ndobva anomupa kuna mambo ukupi wokumusoro ainzi Antiochus. Saka mambo uyu apuwa mudzimai kuti kurwisana kupere paite ukama, akabva aramba mukadzi wake wokutanga. Pakazofa Ptolemy uyu wekusouth apa mwanasikana wake baba waBernice. Pavakafa manje uyo akabva amira kuti vanga vakunetsana here naBernice uyo ndobva amuramba. Antiochus ndobva aramba Bernice. Ndobva anotora mukadzi wake wokutanga akanomunyengetedza ndobva adzoka. But mukadzi uya adzoka aitonzi Laodice. Mukadzi wokutanga ainzi Laodice. Ndobva anotora Laodice. Laodice adzoka manje ndobva but vakura vakazopindwa nemweya uyo wavakamboita vanondinyadzisa futi. Ndobva vaisira poison. Antiochus ndobva kwakuuraya murume. Handiti wazvona. Auraya murume akabva aisa mwana wake mukomana kuti atonge pachinzvimbo chababa vafa. Ndobva ati nhasi ndezveduo, ndobva achironga manje nemwana wake mukomana kuti Bernice uya akarodzwa achibva kuna Ptolemy. Nevese vakanga vamuperekedza vachibva kuEgypt vanga vakugara kuno yedu yaQueen ndobva vaurayiwa vese. Ndozvataurwa panapa. Ivi Bhaibheri mirai munzwe rati kuzotsvaga sungano, asiye mukunda haangarambe aine simba reruoko rwake, kunyangwe naiye mambo haangamire. Ndokufa kwamambo. Nesimba Nesimba roruoko rwake
riya asi mukunda navakauya naye ndibhenisu naiye wakamubereka naiye vakamusimbisa nenguva idzo vachaiswa pakuparadzwa timu yakamuperekedza tisati tanzwa kamboka verenga vhesi ya7 na8 asi pabukira remidzi yake mumwe uchamuka panzvimbo yake iye ucharwa nehondo ndokupinda munhare yamambo wokumusoro acharwa navo nekuvakunda. Saka uyu Bhenisi apondwa afa uku zasi uku baba vafa ndobva mwana wavo mukomana achibva apinda pachigaro, hanzvadzi yaBhenisi, mwana waTolemi 2 anenge ari hanzvadzi yaBhenisi, but Bhenisi apondwa kauko kwake kunothi kuyawo. Saka uyu apinda pachigaro manje apinda pachigaro ainzi Philadelphus ndobva ati vakaponda hanzvadzi yangu, saka ndoda kunotsividza, ndobva aenda ndopari kunzi akaenda kumusoro, hanzi akanokunda zvaakaita ndezvekuti akasvika achirwa ndobva kwasvika meseji yekuti kumusha kwamuka chimurenga kune vanhu vaakumukira mambo, ndobva adzokera panzira asi akanga akadzoka nezvakapambwa zvakawanda. Uchatapawo vamwari vavo pamwe chete nemifananidzo yavo yakaumbwa nemidziyo yavo yakanaka yesivheri nendarama achanozviisa Ijipita. Akabva adzoka kunonzi kwaiva ne2000 zvifananidzo zvesilva nendarama for 4000 akauya nefuma yakawanda yaakanotora achitsividza kupondwa kwehanzvadzi yake. Pane pfungwa yandaona yandoda kuti mundiyeuchidze kana tambonzwa kambo. All right, Pastor. Jehova rakasvika kuna Jona, simuka uende Ninive. Jesu wangu mudiwa, ndinouya kunemwi, mananda andibata, chiripo cha mpupuri, rakara panyarara munonditungamira kumusha wekudenga ndimwi chidziwiriro akuchina zvechimwe musandisiyendeka tenzi mundibatsire rosimbira kunemwi rubatsiro zvevangu mundifukidzei nemapapiro enyu ndimi Kristu ndinoda zvese zvomunondipa simudza vaputsika rapanyi vanorwara zita renyu rohera ini ndega ndashata ndazara ndezvitema wazara ndinemutsa kunemwi wekuchenesa ini rega uzondirapa moyo wangu mukati zvetsimere upenyu pinda mumoyo wangu rirambe chiwerera uzondipa upenyu. Kuna Jona, simuka uende Ninive. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Mwari vanobata kunyangwe nemadzimambo part 1. Pastor, nyaya ndachiti mundiyeuchidze. Zvinhu izvi kutaurwa naGabriel achiudza Daniel. Zviri kuitika gore rechitatu raKoreshi. Don't worry my dates. Asi ndakaadzidza. Kwaive kuma 530 BC samwe ikoko. Iyi nhoroondo iyi yana Bhenisi nana Ptolemy 2 inoitika kuma 250 BC. Panga patopera 300 years. Nhoroondo iyi iri kutsanangurwa naGabriel yaive ichiri mberi ne300 days. Ndopandiri kuti kakuita kamwari kakadai pasaka pamamuchitsanangura payaka ende ndizvozvo zviri muhistory ndo maitikira azvo, but ndiri kushamisa kuti Gabriel panapaka ari kuzvipa nemo
kutoti uyo acharodzwa kuti paite ukama, asi ukama hucharamba kuitika. Then chichazoitika ndechekuti vahosi vachadzoka, iye ourayiwa, vanhu vakamuperekedza vachaurayiwa futi, uye achatsiva. Ndo zvazviri muhistory pastor, zvekuti ndo zvinoratidza kuti bhaibheri hadzisi pfungwa dzemunhu akangomuka muchuru akasvikonyora, zvina Mwari mukati. Pastor, it was still 300 years in advance. Kungoti apaka zvaiswa mumavhesi abatana zvokuti unogona kufunga kuti chinhu chiri kuitika kuswera mangwana, kwanga kuchiri kumberi. Pastor, famba henyu nechidzidzo, ndonyaya ndaida kuti mundiyeuchidze, iri kundiimpresa. Saka uri kuona vese vari kurwisana ava, vana Ptolemy, vanana vese vazukuru maGiriki esa, vazukuru vemageneral aAlexander. Foaya. Saka zvakaita nguva yakatandavara vachinetsana. Chienda pana Daniel 11:16. Asi uyo unouya kuzorwa naye uchaita sezvaanoda, hakuna ungamire pamberi pake. Zvineyo uchamira panyika yakaisonaka, uchabata kuparadza muruoko rwake. Saka vakaramba vachingonetsana, pachingoita kurwa mambo wokumusoro, mambo wokuzasi, zvichingodaro, but aive maGreeks, ari maGreeks, kusvikira pazomuka humwe umambo, pari kunzi uyu umwe mambo uyu achazouya uyo achipinda, hanzi achamira panyika yakaisonaka. Saka ari kunzi achaita madiro uyu ozonosvika panyika yakaisonaka, waushe hweRome manje. Ndiyo yakateera kaGreece. Ndo yakateera Greece. Saka Roman Empire manje pairi kunzi yakanosvika panyika yakaisonaka, ukatarisa uchaona kuti chirungu chinoti glorious land. Ndo pandoda kutsanangura ipapo pari kuti glorious land. Pari kunzi glorious land iland inogara vana vaMwari. Uglory huri kubva pakuti ndo pari kugara vanotya Mwari. Ndo nyika yeJudea. Saka Palestine. Saka zvaiti kuzasi kune Egypt, kuna Ptolemy, kumusoro uko kwakwinana Antiochus nevamwe vavo, pakati papa ine Judea. Asi pakazouya manje umambo hweRoma, uri kunzi hwakasvikopinda paglorious land. Umambo hweRoma kasumukiro kahwakaita, hauna kusumuka nehondo zvaiita Alexander wemaGiriki. Aiwa, umambo hweRoma hwaiti ukasvika paarea panze pekuvakunda vozovatonga, vaitaurirana navo kuti mukange mawirirana nesu kana makunetswa tinokurwirai. Makaita history bichana. Ndiri kuona muri kutambura nekutsanangura. Mufundisi wada kutsanangura Roman Empire yainyanyoshandisa anonzi matreaty. Maagreement ndo zvamuda kutsanangura acho chaiwo. Matreaty ekuti munogara pasi instead yekuti zvombo zvibatwe, pane kakusainirana, todai tachinhu chimwe chete maavedu, ndo matreaty. Tsanangura ini ndiri kungozverenga zviri muchiprofita but zvakaitika maende zvekuti veJudea manje vaona threat kubva kune mamwe vakanga vakavakomberedza, vakaenda ndo vakatononyengetedza veRoma. Handiti wazviona. Saka ukatarisa pakaita kakudyidzana nepakufambidzana, ndo pari kunzi umambo hwakazosvikopinda muglorious land. Roman Empire. Asi kuchizonyatsokuvatonga chaiko kuvati vavaranda, zvakazoitika kunana kumberi uko, kunana 63 BC zvichiuya. Verenga pachapter 11 iyo yaDaniel verse 20. Chapter 11 verse 20. Zvino panzvimbo yake kuchamuka mumwe uchatuma muteresi kupfuura nepakaisonaka paushe hwake, asi kana mazuva mashoma apera achaparadzwa zvisingaitwe nekutsamwa kana nekurwa. Umambo hweRome manje hwamuka. Unoziva ameno zvinoita Satani. Satani anokudza kumukirana kudarika rugare. Umambo hweRome hwaakutongaka musina rugare futi sezvaingoitawo maGiriki. Kwaingove nekurwisana, uyu aponda uyu, uyu aita sei, uyu aponda uyu, vachingorwisana. Ndo kwaingove kumukirana kusvikira pakazopondwa Julius Caesar. Papondwa Julius Caesar manje, mwana wake mukomana ainzi Octavius. Anga asiri mwana mukomana wekubereka.
ndokuadopta anga ari mwana webrother yake because yanga asina mwana mukomana iye Julius saka mwana webrother yake uyu ainzi Octavius. But apa matofamba maamberika pastor because Roman Empire kuseruku kune vamwe variko muri kuti tikasike kusvika pane ndo vari kunzika vaingorwisana kubva pavakatora kumaGreek vari kungorwisana vachidaro kusvikira taakuna Julius Caesar. Tasvika pana Julius Caesar manje paapondwa mwana webrother yake ainzi Octavius ndiye akabva azobata nyanga. Handiti wazviona abata nyanga manje Octavius akabva akarwisa vamwe vese ndobva avakunda ndobva abata matomo eumambo hwese hweRoma wokuti wanyatso mumaoko emunhu wani manje chake ari wani. Saka akutonga kudaro manje akabva azopuwa title yekuti Caesar. Anoti Kesari. Saka akanga akunzi title yakainzi Augustus Caesar. Ndiye Octavius uyu. Handiti wazviona because kumberi kwakazoita ana Caesar vakawanda but uku ndokumanyuko kwacho ndo matangira akaita title yekuti Caesar yakatanga mumazuva ani Augustus akazonzi Augustus Caesar ndio Octavius uyu. Handiti wazviona saka panzi achatuma chimuterezi ipapapo manje pane chimwe chinhu kana uchiverenga munhoroondo kunonzi Augustus Caesar iye Octavius pane chimwe chinhu chaakaita akarayira kuti kuitwe mitero mataxes. Saka mitero iyi but hanzi akanga akachenjera zvekuti saka akarayira mitero yanga isingaremere vanhu zviya zvekuti vanhu vaitera vachifara iri tumari tushoma asi akaita kuti vanhu vese vakawanda imboimagina kuti tiri munomu muZimbabwe tiri more than 10 million umwe nomwongonzi kana kuti idhora patone 10 million but munhu anenge akafara akasungunuka because ari kuremere uri $1 handiti wazonaka. Saka ndo zvakanga zvakaitwa nani naAugustus Caesar ndo maunganidziro akaita pfuma yaibva pasi rese. Saka Roman Empire ndobva yatotanga kupfuma enda kuna Luka uone chapter 2 pavhesi ya 1. Luke 2 vhesi ya 1 zvinona mazuva iwayo chirevo chakaitwa naKezari Augusto kuti nyika yose inyorwe mazita. Muchishona hainatsokubudisise zvazvinofanira kuita kuti Kesari Augusto aiwa kuti ndi Augustus Caesar ndi Augustus Caesar pari kunzi kunyorwa mazita ka inobva yaita unge census. Dai waiverenga muchirungu ka semuvhesi iroro tiverengere muchirungu Luke 2 vhesi ya 1 unzwa zvainotsanangura. And it came to pass in those days that there went out a decree from Caesar Augustus that all the world should be taxed. Uku enge ati kuti nyika yese inyorwe mazita but here the decree is saying that all the world should be taxed. Saka Augustus manje akati vanhu vese ngavatere mutero. Handiti vazviona. Saka vanhu vaienda vachinonyoresa vachibva vatera mutero wavo ndo zvakabva zvasangana nemazuva ekuberekwa kwaJesu ndo zvakaendesa vana Joseph naMaria kuBheterehema kaizvo. No Pastor Mato kumberi this is very impressive. No zvirimo muBhaibheri chirungu muona vateereri amene mukubateere chinhu kuti Gabriel paari kutsanangurira Daniel nhoroondo iyi achitsanangura umambo hweRoma Gabriel atoenda to the extent yekutsanangura kuti kuchauya Caesar Augustus ende ndiye achaita zvekutekisa vanhu ende tikutozviverenga zveshuwa kuna Luke chapter 2 kuti Caesar Augustus ari kuintrodusa nyaya yekuti vanhu vaite mutero vaite zvetax ikakaka saka uri kuona kuti zvabva zvanodondana nemazuva aKristu ekuberekwa kwake. Ava vaenda kuBheterehema nekuda kwaKesari atienda ikoko pavari kunorejista vachibva vatera mitero yavo. Dzokorora kuverenga Daniel 11 verse 20 pane imwe pfungwa yatoda kunotora ikoko. Zvino panzvimbo yake kuchamuka mumwe
uchatuma muteresi kupfuura nepakaisonaka paushe hwake, asi kana mazuva mashoma apera achaparadzwa, zvisingaitwe nekutsamwa kana nekurwa. Panzvimbo yake kuchamuka munhu anofanira kuzvidzwa, wakanga asina kupiwa kukudzwa kweushe, asiye uchasvika nenguva yekufara kwevanhu, ndokutora ushe nekubata kumeso. Waverenga ne21 handiti? Right. Saka pari kunzi kana mazuva mashoma afamba, iye achaparadzwa, asi pasina hasha kana kurwa. Kuparadzwa kwaAugustus Caesar. Kana muchiverenga munhoroondo manje, inoti iye utano hwake hwakaita sokunetsa, zvekuti akatobva mucapital city ndobva aenda kune kamwe kaguta kainzi Nola kumbonozorora. Ari ikoko achibva anoita atake. Yes. Ndo mafira akaita Augustus Caesar. Ndo pari kunzi hapana kuitwa hasha, hapana kurwiwa. Asi hanzi panzvimbo pake pachamuka munhu anozvidzwa kurati asingaremekedzwe. Akateera Augustus Caesar mwana wake mukomana ainzi Tiberius. Tiberius Caesar. Saka Tiberius unoziva kuti chinhu, amai vake vakatombokumbira kuna mambo, chitewo kamwana wangu agozoita mambo. Hanzi Augustus akainzitaura kuti Tiberius neuipi huri maari haangagone kutonga zvakanaka ushe. Ndakaudzidza uipiwo, angaine uipi usingaiti. Saka hanzi mambo vakatomboapoinda umwe wevanakomana vavo kuti uyu ndiye achaita mambo, but akazofawo hake kutotangira iye mambo wacho. Saka hanzi umwe musi amai vakangoronga pati yakanga yakanangana nekurumbidza mambo Augustus Caesar achiri mupenyu asati arwara. Saka hanzi varonga, hanzi vakaita zvakanaka, vakataura mashoko akanaka ekurumbidza mambo. Hanzi vari pakati ipapo ndopa vakati mambo, ko itai kamwana aite mambo agozoita take over. Saka mambo nezvaanga aitirwa akabva angoti alright, chirega ndingofadza amai avandiitira zvakadai, tozozvigadzirisa namakurukota angu kumberi. Saka paakasiya ataura manje, vakabva vanofa vasati vari vhesi. Ndo panzi ndokutora ushe nekubata kumeso nekunyengera. Ndo mapindiro akaita ani? Tiberius Caesar. Handitozvona. Verenga vhesi ya22 unzwe. Hondo dzinokukura dzichakukurwa pamberi pake, dzichaparadzwa zviro kwazvo naiye muchinda wesunganowo. Mumazuva aTiberius kwainzi kuchaitika hondo dzakawanda dzose pobva pasanganisira nemuchinda wesungano. Ari kunzi muchinda wesungano tinomuwana pana Daniel 9 pavhesi ya25 na27. Daniel 9 verse 25. Naizvozvo chiziva unzwisise kuti kubva pakutemwa kwemurayiro wokuvandudza nekuvaka Jerusarema kusvika kuna wakazodzwa iye muchinda zvichaita vhiki nomwe. Verse 27. Zvino iye uchaita sungano yakasimba nevazhinji vhiki imwe. Saka muchinda wesungano ndiKristu manje. Saka ndo pari kunzi paanoita sungano dzake nekugumisa chibayiro, kufa kwake paKalvari. Enda kuna Luka 3 unzwe pavhesi ya1 na2. Luke 3 verse 1 na 2. Negore regumi nemashanu rokubata kwaTiberio Kesari, Pondio Pilato ari mubati weJudhea, Herod andurikuona Tiberius ari Kesari, gavhena ari Pilato. Anditozvona. Ndo mazuva ekuparidza kwaJona. Ndo mazuva aJesu. Ndo mazuva aJesu. Enda unonzwa pakafa Jesu pacho pana John 19 pavhesi 12. John 19 verse 12. Vhesi ya12. Zvino Pilato akatsvaka kumusunungura, asi vaJudha vakadanidzira vachiti, kana mukamusunungura munhu uyu hamuzi shamwari yaKesari. Andiri kuona kuti Tiberio anga achiri kutonga. Saka Pilato paakanzi kana mukarega Jesu hamuna ukama naKesari, muri mutengesi. Pilato vanotaura kuhistory vanoti hana kunge apinda pachigaro zvekucherechedza kugona kwake. Kune mudzimai waPilato anga ari mwana webrother yaTiberius. Saka akangonzi tingoisa tsano vaita sei vabate. Saka unoona munhu anenge achibata kwete nekugona, hapana merit, angoiswa saka paakavhundutsirwa kunzi mukaregera uyu akabva ati ndafe chero asina mhosva. Anditozvona. Saka uri kuona kuti bhaibheri riri kunatsokuburitsa kuti zvataurwa kare
ipapapo kaitireka kudonda nemonemo ndokari kundiimpresa mene kuti zviri kusvika here kwamuri. Alright, hatipedzisei. Verenga verse 23 na24 yaDaniel 11. Daniel 11 verse 23. Kana apedza kuita sungano navo uchavanyengera, nekuti uchakwirira nokune vane simba navanhu vashoma. Nenguva yekufara kwevanhu uchapinda pamativi akaorera enyika. Uchaita zvisina kumboitwa nemadzibaba ake, kunyangwe nemadzibaba amadzibaba ake. Uchaparadzira pakati pavo zvaakatapa nezvaakapamba nenhumbi. Uchatanda mano ake pamusoro penhare, asi nenguva bedzi. Hanzi achapinda nokunyengera woita sungano navo. Ndo matangira akaita umambo hweRoma. Saka ukatarisa kunana 161 BC ndo pavakaita sungano nevaIsraeri. Hatito vazvaona kuti anote tichizokubatsirai tichizoita sei. Kari kuita kunge kasamari kemaitiro aita Roman Empire. Asi nekufamba kwemazuva mukasvika kunana AD 31 vakanga vavaranda. Vajudha vanga vavaranda. Hapana chavaiita vasina kunobvunza kuna Kesari. Vatovavaranda. Saka ndo kunyengera kwacho kwaakapinda nako. Asi nekufamba kwenguva manje hanzi iye mamboyo apa hapasitaura one individual king, mambo hwacho kingship weRoman Empire. Hanzi achaita zvisina kumboitwa nemadzitateguru ake. Mazuva aConstantine amambo akaita chinhu chisina kujairika. Akanovaka kamwe kaguta kaakanga akurira. Ndobva akurudzirwa nemachinda ake zvikanzi katumidzei nezita renyu. Ndobva akati Constantinople. Uko Saka akabva azoti ndaakubvisa capital city paguta remadzibaba nemadzitateguru reRome. Ndobva anoisa capital city yake paConstantinople. Saka achingofa angopedza kudaro, vanakomana vake vatatu vakadivhaidha umambo hweRoma. Saka kusimba kuya kuchibva kwapera. Ndo chisina kuitwa nemadzitateguru chaakasiya aita. Toda kuti tizosumudzira kubva ipapa. Pandanzwa inini pastor, ndipei 15 seconds. Ndaona nhoroondo yenyika ino seruko ichitsanangurwa naGabriel kuna Daniel. Panga pachinzi mambo wezasi, mambo wekumusoro, haasi individual one anga achirewa. Kuteedzana kwavo mukingdom iyoyo. Ndo zviri kuitwa futi pamambo weRoman Empire. Inongoramba ichinzi iye pasisarewe one individual kuri kuteedzana kweumambo. Asi ndaimpresswa vateereri kudonongodza kwakaitwa naMwari nhoroondo yenyika inei achishandisa madzimambo, zvese zvichiti nemo chiprofita chakasimba. Ngatitendei muBhaibheri. Onekai vateereri muwape mafoni namba nekuve nesu pachirongwa. Kana pangaita mibvunzo pamwe pamunoda kuti tibatsirane, tibatei panhare idzi 0774 651 181. 0774 651 181. Kana kuti 0716 452 086. 0716 452 086. Mwari ave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda ndibata ndimwedo dombo ndiwikende mwimo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyara tamu Ungayara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa Andichina zororo Dotsamira kunemwika Kandinzwe imimotiti Ninoku otungamira